Hey guys, how are you people? Moody boy, the people. Up some such a dog, papa, guys. Can you imagine? Up Chegutu my life. Cha experience. Nanti bos sweat. Banyo samba. Maria wangu actually bada sengeka wandisa guys. The mangwana. I'm praying with mangwana shouldn't change that in life because she expire nas. Ndakabhadhira for 1 year. Saka ndapuwa tsamba nhasi kuti cha-expire. It's a little bit expensive zvacho because I paid 240 last year, 240 US dollars. So ndakabvunza kuti handikwanisi kuita zvemonthly here rather than kubhadhira zve1 year. Zve1 year zvinokubhadza guys. Hamene kuti mangwana ndichakwanisa kuita. I'm praying kuti mangwana ndoekera. Mangwana ndokwanisa kuita life because unofanira kuita life baba. Cause I got the phone. I got the phone. I got the phone. God, I want to tell you something. I'm so Chegutu. Anyway, ndambotanga namborusa vanhu ndozokudzai what I discovered. Zvaireva vanhu vaya vaizuro kuti icho chikanzi powered by stream chadzoka futi saka ndakutanga ziro kuti start 1. But anyway, Ernest Murehwa will say Regina Rere Ncuve Diana Moyo Samantha Andile why she Mike will say Simeon Katsande Sikalia Kevin, how you my friend? Nono Zampofu Serena Kunzra Ruth Washe Omi Jamba Magitumbe Barai Berington Shirara Muro Sekuru Peshima Jindu Boere Innocent Magwadi British Lawuzi say Jane Mabande Margaret Tugay Clara Agodi Itai Karen Jimmy Bo Good News Free ndozvandaida kutoti ndizame kutoita ipapapa kuti ndichaje then ndongosvika ndichivapa yadi yaane moto maona manje. So I think vanhu vakawandisa chirega nditange nhau yangu iyi yandanyanya kuinga pano sikazi kuti right. So iyi ndo receipt iyi pamunoona apa pazonzwaiwo pakaiswa masignature zvatika ndezvekuti tatenga foni neprice yacho iripo kune vanhu vanenge vada kuona. Isusu nomali kubva tiri kuThailand vanhu munoziva kuti toda mareceipts achoni because hazodi kuti panozopidigudzwa zakatora mari akairya mari iyaiya. Vanhu vandanga ndakakudzai vakabhadhira mari ndo yatakangoguma tinayo total $60 US towards the cell phone. Then ndozokuupdateai zvimwe zvazoitika futi nhasi tiri panhau yani yababa ivava. So iyi ndo evidence iyi ndofunga munozoona pamwe because the actual phone ndo iri panumber 2 apo pakanzi $65 US ndo foni yandazotenga. But isusu takakwanisa kureiza kana kuti vanhu vakakwanisa kubvisa i3 ladies vakabvisa ndo ndaibatanidza yakabva yaita $60 US towards the cell phone. Then inini, like I said before, I didn't know much about my phone ekuno kuZimbabwe kuti like chaiwo kanaka ndeapi uye asingazozvimbe mabhatiri aya kuti kanzira chaja rinozvimba. So ndaenda nawashi nhasi mutown, ndaenda nawashi aripo anga ari $45 anga aripo anga ari $35 but watwakaita tudiki diki. Then iye semunhu anoita sei anoziva makona avava mukati umu saka azonditi no angatoziva mashopu mazhinji saka ndobva ati no foni inonzi yekera iri ndo box racho iri. This is the box. Vanatsoziva
iyi ndo yandarekomendewa kuti iyo iyi at least haina maissues, haina chii, dzimwe dzacho dzinogona kuzonetsa nekuzvimba in terms of moto, ndo yandarekomendewa iyi. So this one iyi yanga ichita 65. Kunawa pamwe vanenge vada kuzoita cross check mutaundi futi munodziona dzinenge dzakanyorwa kudaiwo, so izvi ndo dzinenge dzakanyorwa kudaiwo, so foni dzacho idzodzo munotodziona mo, kana muda kukonfema munodzibva makonfema zvakare. Inoita $65, asi mari yakarezwa zuro yaiva $60. Ndazitora $5 yangu inini, ndikati aiwa nditozoupdatewo vamwe vanhu kuti pamwe kana pane vanga vada kuita contribute towards kuda ndingazoreplacewa, handiziviwo. Then this is the phone iyi new, haisi second hand, this is brand new sealed. Handika iyo zvitodayo, so haisi second hand guys, ndo foni yacho. Foni yani yababa vekunikini zvazoita hakusiko kumashure chako chaiko tazotenga chinonzi chipauchi ichi chikavha ichi tachitenga because risiti yangu ndaisepi vatiti $2 iyo yakanyorwa apo, iyo kuna vanenge vada kuona iyo. Saka ichocho icho vachiti $2 because toinda yakadereka toita sei, toitengera ichi chiuyu chacho ichi. Saka kuseri inobvisika, nanga achibvisika kuseri kwacho uku ndokuseri kuda maoko angu ndo atosvibawo. Then ichi chonzi chii chimwe chacho shata, chonzi chishata ndofunga chekuti ngandise padhuze icho chakanzi chishata $1. Ichi chepaskrini chazoipukuti hangu kuda maoko angu ndo akatosviba, kana kuti ake pamwe ndo angasviba. Saka ichi chekuti ikadonha ndofunga girikini girasi rachoni panosara rakadii yakangonaka. So ndo foni yavo yatatenga nemari yange yakabviswa apapo. So meaning kuti ini ndazobvisa $5, $6, $7, $8 ndo yandazobvisa yangu inini kuisa kufoni ikoko. Maona manje ngatione zvimwe zvacho zvanhu zviripo, because papasina ichi papasina girasi, saka ndazozvisa izvozvo pandaisa futi $5 kuti ikwane foni yakanaka, handiti. Then obviously zvimwe zvachoni zvauya zvirimo izvi, ichaja yavo, ma-earphones avo aya zvitori mupepa. Ichi handizivi chinonzi chii, but ndinongoenda ndonovapa chinhu chacho kuda imwe futi cover, I don't know, kangoita kunge kagirasi kasina unyatso mheno zvakakangoita ikakaka ndokarimo. Saka ndinongoenda kunoita sei, ndongonovapa zvakadero because ndochidinde chavo, ndechefoni yavo. Nditochiona izvozvo ndasina tombochiona, chombova chipi ichocho, chogona chiri chikavha, handiti chinge chikavha but chinenge chakangodero dero kusai, because uku kwakuna kuvharika. Saka tazongotenga ichi chichi zvakadai, ichi ndo chatatenga ichi $2. Saka mangwana zvondotoita ndotombodai ndotanga hangu ndadarika nepakomana apa vananyatsosunga zvimatairo zvangu zveuyu havana nyatsosunga zvakanaka. Saka ndichatanga ndadarika napo mangwana makuseni, ndadarika napo mangwana makuseni vonditarira kuti sei kari kuita kasaundi kandikunzwa. Kureva kuti pano pamashemarienzi hapana namakanika, dai ndakutokupushirawo basa rako makanika. Andema here kochanga ibhegi riya rekuisira zvivezwa mari. Ndazoisa yangu inini kuti tinyatsotenga foni yacho yakanaka, because ndazoisa $5 ndikaisa imwe $3. Saka mari papasina tachokwadi, because inini munhu wakandiekera inini wacho ndandatoperawo fiwo pacho patachitenderera. I pray kuti yandaisirwa iyoyo yekunziwo fiwo yacho ichakwana, because ndo ndazotoshandisa patata kungotenderera tichavo. So I pray kuti handigumiri pazhira.
ngandiise pachaja guys. Iya isi chaja yacho endeki. Saka ndo zviripo right now. Phone yavapo. Ndochikuudzai what happened guys. You people muna muchitoziva pamune muchitotaura paya. Handi munozamwe pavaiti ngavatumigwe mari paekera pamukuru nefoni yavo vozoendesa line maker. Guys sometimes in life I learned kudzidza kwandaitoitawo something nhasi. Ndazotega ndibate kuti vaya vatachimbobata zvakanaka-naka. Ndafona paya kuti ndisati ndaenda kuti ndizodero zvazoitika ipapo ndizoona kuti I think there is literally something that is actually taking place uku. Pane munhu pane two macustoma nditi one wacho akabvisawo towards phone then akabva atindotenga chireki chiya che$10. Saka ndotova nayo $10 yababaiwa ndikunongonovapa ndavapa vondipa chireki. Handiti indodzoka and ichocho chemaspice handisi kuti chonzi chisitara choni vondipa ichocho inini ndouya ndoita sei munhu wacho gosi chandoziva kuti ari kunze kwenyika. Saka pamwe chapa hama yake vozopedzerana ikoko. The second lady atondibata nhasi akanditi anoda pema earring anoda two zvemuhuro neichocho futi chemaspice. Meaning kuti total yake inenge yava $15. So isusu tazoronga tikati no endimane kuti ndiinde uko ndonotora ndodzoka nazvo zvinane ndodi mochindipa mari yacho indongondomupa ndamupa ndodzoka because fiwo vedu yekuti uzoinda ikoko nematogeti zvese tashuwa zvezvonetsa. Saka ndongozvibatanidza ka1. Then there's another lady atozondibata mazuva rovira vatakutoda kutodzoka akati ndovasapoteo sei ndoda kutenga zvinhu zvavo like anoda like maearring 5 different pairs. Kandi zvandokwanisa kuita tochisangana lese pashowground monibasa mari yachoni then pandichaita live stream baba ava ndichaita nawo mangwana live stream ndaita nawo live stream iya vochitaurawo nemari yandinovapa mari yaya ndavapa vokonfema munhu wese achizviwa ini ndovapa mari dzavo because handizodi kugara ndosika ndaita fast kuti handidi kugara nemari dzevanhu uye zvichiri chinhu chemunhu chinonetsa mangwana aya. Saka mangwana ndodzokera kuChegutu ndiye ndiriko uyezve ndakutoita apiu kune avo pamwe vari kuda kutengawo pamwe maearring aya $1 kana uri muMarare unogona kusangana neni pashowground ndopandiri kutambidzirwawo nevamwe mai kuti ndiende. Saka vanongonipa mari yavo then tonyorerana pasi ndoinda ikoko kuChegutu ndozoita live stream ndichivatambidza mari dzacho nimese muchiona ndovapa mari yavo baba vaya ndavapa vochindiverengerawo maearring muchiona ndomaisawo muchibheki ndodzoka totsvaga kuti tosangana papi ndoita hand over vanhu vese zvinhu zvavo. I think pangu panenge pakwana ipapo. I think ndine ndazama kuita the best I can towards baba the rest wo I think vanenge vakuta sei vakutopedzera nemacustomers avo. Inhema here guys kana ndaresha mobva mandiudza kuti ndaresha but I think handizofanira kunyanya kuramba ndichipinda mubusiness ravo as well. Saka I think mangwana ndobva ndaendawo kunyanya kuramba ndichivanetsa nekuita ma-up and down nemakuchitaurirana navo inini pangu panobva paguma because at the end of the day ndinenge ndichida kuramba woita sei ndichitsvagawo mwanhuwo vakasiyana-siyana. You never know, maybe kumwe kwandoda kuzoenda kumaNicaland, that's my next trip. Ndinenge ndakuita sei I might meet someone wo pamwe ane need. And also let me also put a disclaimer yekuti it doesn't mean kuti vanhu vandisina kufaitira sababa ava vanhu vavo ndandakavavenga kana kuti it's not like that. Ininiwo ndiniwo ndakangotarisa kuti situation yavo yange isingaiti and I told you people kuti ndo zvandakaona ndikakukumbira ngati kana pana anokwanisa kuvatengera zvinhu zvavo ngavavatengerewo vavasapotewo because of what I had seen, not kuti vamwe vanhu vavatamburi. Charity, can I join you? Muripi, inbox me, then we can talk from there and it come. Tinotaura from there, but inini as usual mukatobvunza vanhu vese vandoita mavideos avo. I always say kuti whatever you do ne business then after ndaita video nemi inini handidi kuva involved because hauzozivi kudai inini chataura zvisiri zvinozokuvadza business rako. Ndinoinda Tanaka Mugabe ndichaindako. Moza kuti zvakuitika nawo
And it's really funny. Right now, I've been saying this for a long time, but I want to go to Manicaland, money, but I haven't gotten my contacts. However, mashingo ine vanhu hobho vari kundisendera message kuti tine maruva tine zvakati zviri pakati zvotovako, but ndasingadi kutanga nditange ndaendako because I know for sure kuti ndikachuza ruti yekumashingo I might spend an entire month ndiriko, ndokuti ndokumusha kwangu ini ndokune hama dzangu, ndosaka ndedamboenda kumwe. Namba dzangu idzi dzababa ava vanoita zvekuekera muchadzipuhwa mangwana, asi dzangu inini idzi 0787872285 ndidzo namba dzangu. Guys, tichiri ipapo sometimes zvinondinetsa kutravela because pamwe ndiye ndisina chifuel yekuti ndinge ndichitravela. Then the other thing, ndinozomboda kubhurokawo because ndinoenda kuita sei ndakumbosevhisa inonzi chimota yachona haikwanisi kufamba sei papapa vhiki rese rachipera icha sei ndichimboreplesa zvinhu, asi ndatopedza mona manje. Saka inotofanira kuvawo ndiri safe pazhira, kwete kuti ndichifamba mota inenge ichitamba zigzag kudaiwo, so hazonatsi kunakidza, but ndozamawo by all means pandine ndangowanawo kamari kangu kekuti ndinge ndichifamba. But chokwadi ka it's not as easy as maybe zvamunozoona pamavidhio kuti ndaita sei pamwe ndikuenda kwakati ndabuda neafama uya ipapo. Guys, ndiye ndashandisa fuel yangu inini pandinobva kuya hapana anozombonditi ofuel manje. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvombondimisa izvozvo because pane pakaipa. So nyaya yefoni iyi I'm actually happy kuti trip yangu dzandaita idzodzidzi chakwanisa kubatsira someone. So I'm actually very, very, very excited nezvataita, and ndinokutendai vese vabvisa towards my brother ava. Inini maprofits ava vachawana hazvineineni izvozvozvo. Kana Mwari achandikomborera kumberiwo achangondikomborera, guys. That's what I believe. Marisisa avo ndomaita sei tamchabuboika. Okay, good night. So yeah, then chimwe futi chandadiscover ndechekuti I think Rastaman, Mwari vandiregerere but ndozvandaona nekufila. Rastaman vazenge vakuacta as if he doesn't even know me at all. Patachifona pekutanga tafona aisho ndibate aiwa imimi konzi chibaya ndibatei imimi ito ndibatei muri imimi, because let's say after the live stream pamwe ndakutoita something saka handizozivi kuti atara pa live stream kuti ndibate ndiani. Maona manje mobva mangotaura kuti chamuda ndikubatirei ndechei zvakare. Ndaida kuti Rastaman makuseti tataura nditi kama inini manje zvasvikawo ndekuti airtime yangu yasvika pakupera, saka handisi kuti Rastaman akafunga kuti hasida kufona what chaitika. Saka pandazofona because pane kadhiu kadada kugadzirisa ipapo nekuvapa order zvakare kuti zvakati. Rastaman andibvunza kuti ndiani ari kutaura asi pesa paingo nditi ndebullet ndasi azondibvunza pechi3 tachitaura the whole day zvikanzi ndiani, ndikati ko ndinika munhu uya kutora vhidhio ikanzi wekupi, ndikati tatitori zuro tatitose nhasi tatitora tese hauchatonizivi zvikana ndisikukuziva. Guys, ndinoona iti ndokumbira kutaura nevanoveza zvikana ndivazivi naRastaman. Guys, bo yatodii paya ndikati kuda pamwe hachadi nefoni yake, you never know zvoitika futi zvokuti foni inogona ringa nekuda kwei. Saka chandazonosa ndechekuti baba vaya manje iva vatatengera foni. I don't know what exactly happened, but ndabva ndanyatsozvifila kuti that feeling yandafila pekutanga yanga iri correct. Baba ava vanazomboshandisa foni yaRastaman, baba vatozofona nenew phone number. Handitozivi kuti ndeyani new phone number iyoyo yavazofona nayo, ndo yavandotsvaga baba vaya kuti vange vachasei vachindifonera. Even pese patazotaura pacho pekupesa tataura 3 times havanazomboshandisa foni yaRastaman. Maona manje meaning kuti first de pandaitira kuti pane zvandaona kunge like havazodi kuti madhiri avo anyanyozvoenda kunani. Maona manje vanenge zvavanenge vachinyatsona ngangogumira kuti hello zvapera. Saka kuda Rastaman azoti aiwaka
ngongofoni kuita call box. Zvinoitika guys, zvapane pamwe neniwo munhu anogona kuramba chingoramba chindifonera ndoda kutaura neni ko inini kutaura neni kwachoni unogona kungosvika pakuti nandichadi foni yangu, never know. Saka ndikati ndinge zvotori nane brothers angambotora akati imi rastamani munoziva kuti achaguma kuita sei, achaguma abhuye kana kuti saka ini ndiri kutoita pamwe hapana kana chandiri kubhuwana guys, handiri kunyeberai. Dai inini ndanga ndine kana $5 rastamani ndaigona nomuti uzomwawo dhingi, because rastamani kandiye aita kuti baba vangu vari pacommunication, but it's unfortunate handikwanisi kuzviita. Ndokuti pamwe ikamwe yake kekuti iwo dai ndisirini foni iyoyo waizokwanisa kucommunicata sei nevanhu ava achimhanya-mhanya. Saka pamwe izvezvo pamwe anenge akudawo something zvoitika guys, zvoitika. Ndikaonawo dhola mangwana ndinoenda kunomuti rastamani ozotenga dhingi. Ndozvandiri kutofunga ndikuti unoziva tibvise kaspirit keke kuti vasare vaine tension, because at the end of the day hatisi kufanira kucreata that thing yekuti uye achazoti aiwa iwo ndiwo kutengerwa, because pamwe anzwa maorder achinzi toda zvinhu 5 toda zvinhu zvakati, unoona zvogona kuitika futi izvozvo. Because ndakaona mumwe futi murume zviro asingamuzivi anga ne exactly zvinhu zvinotengeswa nababa ivava, akatouya patati ndikati aiwa ndikutsvaga this and this and this guy, but upi? Ndikati mumwe so kana ndimuzive no alright, rastamani varipi vanonzi nhingi, zvikanzi munhu wemuti handii. Ndikati mumwe mudhara so anogara kuzasi pakati zvandimuzivi inini narastamani tisi tinongoekera chete. Ndikati no hamusirimi imimi handokuzivei, munhu wandikutsvaga ndikumuziva. Aiwa guys, I think kungoti zviite fair for this guy kana ndikaona $2 ndichanomupa $2 ndomuti you know what rastamani, thank you nekundibatsira kuti sei kwawakaita kuti ndinge ndichicommunicata nani nenani nakuti saka ininiwo chibata nepapa pawozotenga dhingi. Chokwadi guys, anga ari call box, saka itoriwo PO box iyoyo kuti hazvina kumira mushe, saka ndichamusiyirawo $2. Ndo zvandiri kufunga, hazvisi fair here guys, because at the end of the day ndamboti zvino manje kana uyu akanzani ndikuchaja here unofana kuchaja hari kuchaja, because achiti zvino manje uyu akazonge akunzi netouch screen achidai zvizoekeri here, zvina vangosara like relationship ingori bho zvototi papo pacho nifoni yake yangoringa ka1 ndobva yangoti dzitya, ndopana angonzi foni dzaenda kunochajwa hamene kuti kupi kwavanochajisa. Samangwana ndichaita live stream navo bhudhi vangu ava. I pray kuti kana kune vanhu vari muno maHarare varida kutengawo vada kuwasupport, munongondibata kuseri, nhamba dzangu idzi, then ndongobuda ndakananga ndonovapa, but I think this will be my last trip yekuti ndinge ndichienda ndichinovabatisa mari, so that ivo vachitanga kuita kubata mari dzavo vega zvisina inini mukati, because I know kuti ningirikini I know kuti nyaya dzemari dzonetsa, saka handidi kuzonyengoramba ndiri pakati penyaya dzemari dzevanhu guys, mari inonetsa. Inini kana chingoda kutengerwa bhisikisi ndinongoritengerwa pano, asi iyi yevanhu kana ingori yake ndeyake, munhu ndapuwe zvinhu zvake, ndobva ndasara ndiri free. So kutoti papapa ndikutoremerwa, ndotori nemutoro mutoro mukuru kwazvo. Notova mutoro mukuru kwazvo. Yes, vanoita zvimwe chete, vatova vakawanda, but ndakangobata baba ndo vakaitawo laki. Kanawo Grace rake rakamuloketa ndiye hadiwo. Iwo totanga wani kutengerwa foni nemashemari yeni, ini ndakambotengerwa foni. Grace rake guys, bora manje. Grace dzinosiyana, makomborero anosiyana, pamwe iye havana mbobvira vafunga kuti upenyu hwavo vachawanawo munhu anomutengera chii, achavatengera foni
Maona manje. Pamwe anambofunga kuti achaona maorder anobva through some people ongonzi oi mari chitipai maorder tinde nawo kupi kuHarare. But at the end of the day guys, ina handidi kunyeberai, handidi kupinda too much on businessmen mevanhu. Handiti ka I think ndozvandichatoita, ndichatsvaga $2 ndingana zvitoita. Even dai ndine $5 ka Rastaman ndaingomuti uri kutengesa chii, chione apapa chikubata wota keep change. I think ndokuti ave nekakunyevenuka. Maona manje handisi kuda kuti asare achineka kuti inini ndindakaita kuti pamwe foni azenge achireceiva mafoni ese iwayo nhasi uno pamwe andirasa zvogona kuitika. Saka ndichaona kuti ndinokwanisa kuwana $5 here mangwana. Ndikashayawo kana ndine $2 ndongomusira $2 yachona. Ndozvandichaita. Ndotomutsvaka Rastaman yenyangu akanga akatsamwa ndiri kutomutsvaga mangwana acho. Ndomuti Rastaman what's up? Ndikutaura nevanhu vakunetsikani. Rastaman kune zviro wakazoita seko. Rastaman ndakazenge ndakutsvaga chomwana uita. Anyway batani papa. Saka wazoti chii manje? Ndinopedza nyaya yatopera. Ndakutova kuti bhabhai vese. Ndakuva kuti bhabhai vese. But situation yacho ni inonzwisisika David Gadzi zvako. At the end of the day, that's what I was thinking in me. But because pekutanga Rastaman anga ane chido till the end, anga angori nechido. Saka you never know. Pamwe anogona kunge abheka nakuti andibhipa but andina kufona bheki. Zvogona kunge zvaitika izvozvo. Because ndanchizama kutsvaga airtime. Saka pamwe ana kuti sei hana kuenda gonzekera one link rangu riri kuramba kuti ndiedhe vanhu. Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out the spirit of jealousy. Out. Himi. Ndomutsvaka haina unazondiziva iwe. Rastaman, don't worry guys. Pakutaurere ndokubasa chaiko. Nyange munhu angandimakisa ndinotowana way yangu yekuti ndidzoka mbichana chimusofta Rastaman uzakati guleza unaika paya mi ndakazenge ndakuti pona guleza muite mangwana guys ndodamboita live stream nemafesi anoita asana vaudza ndichangovaudza mangwana because pane da kuti vandita like I said da kuti vanditaisire something chikuti kurukuru pasi pemota pachoni. Saka da kuita live stream nawo mafesi aya mumbono rimigeng amount maona manje. So far so good. Handisi kuona maladies like muHarare muno vari kuita maprojects ekuita zvemaoko izvi. Pane umwe ndakaita nawo appointment ndaita zvemajirawo ndipinda nawo ikoko. Guys, lingi rangu riri kuramba kuita sei ndiedhe vanhu 2 minutes because ndonga kana ndikakwanisa kudzoka vamwe ndozodzoka very late because for the meantime ndikapedza ndamboita busy. Pane kanhu kadhama kedu kadoda kumbokupostera inini nadhaititu kule noshavapo. Mariona linki sei ndazvishoye kuti right ndavaona vanhu. The floor. No MM, how are you? Hello. No MM azana bomona unboxing. Yeah, handiuyi ndona zvimunyu. Kuri sei? Kuri right. Sei muchiona zvimunyu. Ndiri time yamunoita tinoita tovata kuno. Ende festing yakafanana nemwe mukadzi wakule vangu so zvokuti kutodauza kuzvumaika kuti kana wezhira hayo hatinofanana. Tinongobva mushakumuteti. Unobva nechepapi? Kwagutu kwamakuvaza. Kwamakuvazapo? Otherwise muri sei, muripi mimi? Tiri kuOmani. Omani uko ndiko kuna UAE, UAE or AU.
UAE. Nanzi UAE. Ndokusabvaira nditi. Kuri sei? Kuri right zvako. Iyo headboard mubhedhere weglazi chii? Headboard chimira chivi chinenge chiri pa chimira. Ungamurire zvirungu. Hapana kana chirungu zvako katitoparwara. Uri kuona zviri uko nereflection. Ipapo kakawanda. Ndikati ari sei madhiri? Madhiri ari bo, tiri kuona basa ramuri kuita. Aiwa, keep it up asikana, it's nice. Rinobogwadza. Aiwa, rinotogwadza but wakashingirira. I've been watching hangu tichiona progress. Progress. Asa ndeziva kuti ndodiko ndoita manikalenderi atiri kushaya maconduct bhosi kana when you're traveling ka unombodowa nango ukasangana two maconducts zvinane unomboonawo wani munhu anatsa kuudza pamwe zvenzvimbo maona mani saka asanasowana rimwe mutare wacho ndinoziva one friend yangu but kokumberi uko kunana chimanimani ndopwatonani manje. Yeah. Unfortunately for me, I have no one there, so I don't know anything. Aiwa, ndinenge achitaura kuti uchaona manje zvichaitika ka pandobva ikoko vanomboti shaimongori muchimanimani ndogara muchimanimani my god unoona manje ndozvaitika ndakazviona patikaenda kubulawayo gweru nevictoria falls vanhu vaiti ndandirimo makadi kutiudza waona manje vanoo watobva. Ndakafara hangu pawakaenda kuHwange because I was in Hwange for 4 years. So I was happy to be reminded of that place. Seriously? Hwange kwakapenga manje. KuHwange kwakaoma, kuHwange kwakapenga. Koit. Asi ndaita story time yangu maybe ndaiita after nhasi ndamboyazoita basa chaiyo chaiyo saka pamwe hanzi ndokwandogara saka ndi-inbox rekarejoice chinonzura I mean like munhu atori ikoko not kuti you are from Chimanimani then uri from Chimanimani asi hausi muZimbabwe ndoda munhu anenge ari panzvimbo ndowandoda iyeye ndoda munhu anenge ari panzvimbo guys it will make my life easy like makona zvakaita kuHwange nevictoria falls very easy dzimwe nzvimbo dzataisaziva takazi bhonyongodza but pamwe tainanga ndiri ndega zvaigona kuti netsei moro zveino zviri sei kweshema ndiripo kuri sei bho wena uchigona sei yako ndiripo ina mene imimi aiwa bho wena nezuro handina kukuona wanga waenda kupiko ndiri kutombozvinzwisa meseji nezuro nesandazivi ndakashaya kuti ko hawana kubatika indava hanzi hello tindinawo here ndati ndakashaya kuti hawana kubatika indava sorry chiyasvani changu chiri kuuya chitaura neni muno zuro pamwe ndakanonoka kudzoka kubva kwandakabva handichatomboziva ndakaita live yakati hanauita live handichazive maybe ndakaiita handichazivini pane munhu ane tv iri kutaura ndione tv kaiwo ndione tv inofara kusaiti kwako kune tv sha zviri sei gogo ndiri bhokuri sei gogo aiwa kuri right thank you shamwari kufamba here kwasara kudzokera mangwana manje aiwa ndizvozvo iyo waita hako manje murasta acha
sekuru ngavangwarire kuchengeta foni. Aiwa, zvataita kuti rasta asafile that thing jekuti mandishandisa but I never go anything ka. Ndichatsvaga kuti handikwanisa kuwana $5 here. Ndomupa $5 yekuti thank you. I think ndokutoti nyaya yacho ipere. Tisingade kunyeberana. Tingataura zvimwe tingaita sei but hatisi kuda kuti vasare vane relationship yekuti yakuti nini if it wasn't for me pamwe dai foni yo usina kutomboiwana. Hatisi kuda that thing. But munhu anenge aitawo laki asi akaonawo kuti unenge ndichamutsvagira $5 hangu inini wacho nindosacrifice pane kamari kangu kandichawana pamwe ndomupa $5 yekuti thank you. Asafile kuti asafile kuti makandishandisa muna umbondipa anything. makandishandisa iyoyo ndo yakaipa. Aiwa yakaipa because ivo atadzidza kuti vamakano ndiri bhokuri sei saka uri bhuku wagazarendo wakapedza here nezvekwa kwangu kwagazarendo okumbotenderera. Yes, hello, ndati wakapedza here kutenderera kwagaza? Ndakapedza. Ndichadzokereko inozobhowa ikaramba ingoti one place manje magaza mu ndenangodzokorora kuvataridza zvinhu zvimwe chete. Aiwa, as long wapedza wakuziva kuti kana wauda kugadzirisa motikari unoenda kwagaza. Pane panogochwa modzi hanazopasvika but pane panogochwa. Kunogochwa kakwagaza. Ndakamwena but ndakaenda namatete wangu. Alright. Saka makagochaka? No, aida kutsvaga madrinks. Alright. Kana ukanogirikana ndakakona hangu uchitenderera kwese kwagazarendi kucherima kwese kuma unonzi kugeneva ndakati okay. Makakurira here mimi tipei tinzwi. Ndakakurira kwawo inini ka kwagazarendi kweko kwakavakwa 1967. Pamba neshopu yenzi Gazaland. Saka vanhu vakungoti gasa. Kwakavakwa 1967 tichizotanga kuenda kuchikoro. Kumagaraji kwose kwekwe kwanga kuri kumagaraji kwemabhazi. Mabhazi anoenda kumaruzevha. Pana Mutoko, kwaMurehwa, kubhindura. Saka unongoziva kuti vanhu vanozoramba vachining'ina kwakuzovakwawo. Kwakuzoitwa safe station, kwakuzobva pasafe station vanhu vabva vazotanga kuvaka tumashopu tete. Kutori necollege kakweko kwagaza ikoko. Wakakona? Kune college iriko, University College. Takatomboendawo paUniversity College takabva. Kazoti haiwa kwagaza tinokuziva nemadoctors anga ariko. Kwese mugeneva muye musati makugara vanhu mugeneva vanhu vakazotanga kugara mugeneva kuma79 just after war ndo pakabva kwazonyanya vanhu vechirume kugara but kamurume azogara pasina mukadzi vanhu vabva vangogara nefamily yavo zvangoramba uchingoendawo kunosvika kucherima ukakuona kucherima ndii manje kwakakurisa thingi ndakatodarikana kukasingaperi kucherima kwacho. Aiwa, kucherima kana uchibva kubudiriro, uchibva kwenyu kubudiriro. Handiri makasvika papolice station paGlenora yapo. Dzimba dzakatanangana nepapolice station ndo dzinonzi neGirikeni kucherima. Ngozi yainzi cherima because kwangu kusina magetsi. Saka kwaipondwa vanhu stereke ikoko. Wobva wabva kucherima kweko. Kwaipondwa vanhu kwekwe. Kana magaraji meme vanhu vanga vasinganyanyi kufamba stereke. Saka wobva wabva pacherima paya wobva waenda pachikoro, pane chikoro chinonzi chiko Kwaedza. Wobva waenda kwaedza wobva wasvika pagaza wobva wapfuurira nerodhi kuenda kwamachipisa. Rodhi iyoyo kusaidwa mamuri kwekwe
iroad haisi road yekuglenview, haisi road yekwamachipisa iyi. Iro inofanirwa kuita road yekuglenview kwakatarisana nekuindastry handiti. Kwakatarisana nemaindastry ikoko. Saka takagara muemi. Tazongoti vanhu vakugadzira aiwa takazvarirwa mukenani isusu, takazvarirwa kuma 1960. Saka takatongokura ndokwataiti wakanzi enda kumagrosa kupi kwagaza, kana wanzi kwamachipisa wakuenda kwamachipisa, kana uri kuenda kwagaza uri kuenda kwagaza. Saka it was just one shop. Saka pakataka pane one shop papazoita imwe papazoita mashops 3, but kwagaza rini ndo yakatanga because mudhara wachona aibva kuchipinge angari wechindau. Saka obva ungonzi gazarendi. Isusu tichipinda chikoro chakanangana nepashop pagazarendi parusvingo. Samanje vane kwagaza vachi varipi manje? Vanga vasingagari muhighfield, vanga vasingagari muhighfield amene kwavaigara, but mudhara wacho anga ane vana 3 chete, anga ane vana 3, mukomana nevasikana. Zvokutoti pamwezvo zvatokurawo. Aiwa, vanga vari kuvakuru kwandiri kure. I think zvonga vakari more than kuma 15-20 years older than me. Saka dzimba dzakatarisana nepagazarendi inyukenani, but inonzi kumaticha, kwaigara maticha. Aigara ikoko. Saka kwangu kumusha pagaza pani point. Mangwana chaita hangu live netuma-face twandakambotora video tuya mumbotaura navo. But ndinoita ari makuseni mandisikamenoti vanhu vanokwanisa kuiona here, kwati vanenge vakarara zvavo. Makuseni ekumanguva, makuseni akasiyana, enyu anenge ari kumanguva emakuseni acho. Kuma 9-10. 9 kuno kunenge kuma 8, 10 kuma 9. Saka zvinoreva kuti kana ndaudata live nemafesi aya ndofanira kumadzokera riri zuva rovira here. Hausi chambozama mangwana tiona kuti tinoita here, kana isingaite then pandichazongonawo time mumwe musi mazuva rovira ndinongobuda ndoenda kunotora video nawo live stream. Handina. Aiwa, munongotora zvenyu video. Zvinodependa kuti ndenda muka here, because mazuva ano ndiri off. Saka kurara ndochaiko. Cause the flow aripo here apo. Ndiripo ndakateerera. Uri right, kwaswera sei kuEdinburgh kuScotland? kuScotland kwaswera kuri bhoo. Nhasi kwanga kune zuva here kwenyuku, kunoita ma4 seasons pa1 day kako? Zvaririko. Saka iye zvinezvi kwaane madegrees mangani, kuno kwakutonhora. Iko kwakutonhora. Right now I think kuma let me double check. It's around 11. So between 11 to 15, but for us it's sun. Aiwa, kana makadaro kuri right. I know the whole day it was sun. Better. Kuno kwakuto kuri sunny, but kwangwere a bit windy during the day. But now kwakuenda kuchinhingirwa. Tonhora, matemperatures ari kudzika. Tachida kutogocha, tatoshayiwa kugocha nawo. Kugocha nhasi? Okay. Kugocha tinomirira munhu here, hatimiriri munhu kugocha. Chete kwenyuko munogona kufamba musina kupfeka kako. Munogona kufamba musina kupfeka. Tikaite sei tikaona zuva tinodhakwa nezuva. Aiwa, munodhakwa nezuva, even izvo zvidhiringi zvezvizvi muri kungomwa makokora so.
Charity ane feedback amazviri kuti she needs to kuvhara imwe device yake kana another page. Pane imwe device isiri kuita. Aiwa. Mr. Son. Mr. Hasani and anonzani? Penelope. Penelope uri right here. Ndiri right here muri Cycle Rose. Tiri right. Uri kupi we? KuZimbabwe kumusha kumondoroko. Mukumondora zvenyu muri kumondora. Chikafu chakaita. Zvakanakisa. Chikafu chakazara. Aiwa. Saka tora kuzipoa. Kumondorongezi kuTefi. Ndogara chidarika neparinonzi roundabout rinodai iri kwenyu woenda kumondorongezi kauko. Pahalfway. Pahalfway. Kunei kumondorongezi tikozokuuyawo. Kumondorongezi kune mamainzi especially. Kune vanoita zvekuchera chrome. Handamboda kumbokuuyawo. Ndibatei mozotozoronga ndombouyawo kumondorongezi gai. Mombondipatowe mumondorongezi. I'll be available. Iri bo Penelope. Namba dzangu handinadzo. No. Wadzipina here paya? Ndambodzipina mina ndinyore futi. Dzinyore ndodzicapture. I will say hi to WhatsApp. Toronga mombondiradzawo mondorongezi please. Tinenge tiriko. Mondorongezi. Timhoza ndewokumondorongezi. Yay. Ndaiona. Let me just take a screen. All right. Touya ma-hours mangani kubva pahalfway kusvika kumondorongezi? 72. 72 kilometers. Kusvika kwandiri nini. All right. All right. Pari pagrowth point here. Kune Ngezi Platinum Stars. Kune stadium yeNgezi yebhora yaya. Handizivi. There's a team iri munational league inonzi Ngezi Platinum Stars. How are you, Hassan? All right. I'm good, and you? Chimbotaura nevamwe. All right. So Rose, where are you? Hassan, how are you? Muri kupi mimi? Ndiri kuchando. All right. Kuri sei? Muri kuzvigona sei? Ndizvozvo. Kungochengetwa naMwari. Yeah, that's great. Mwari ndiye anochengeta sure. Isu tiriko kumusha takakuchengetera. Aiwa, chengetai kumusha. Chengetai kumusha. Kana muri kungowana magorodhi aiwa zvenyu zviri kuita. Munongodaro kuti izvi zvacho zvifai. Aiwa, iri bho asikana. Tiri kungotambura ko ungaite sei kumusha kusiri kwako? Hapana, unotongoshingirira. Ndizvozvo life yacho ndozvairi mazuva ano. Chero isu tiri kumusha kwedu kwacho. Tofana kushingirira. Zvinhu zvacho ndozvokutongoshingirira mukore uno. Yeah, sure. Hapana zvekushingirira but aiwa zvekuita hapana. Taimbofungidzira kuti tingazofamba here kusvika kunoku nenge uchingoti hakusvikike, but nenyaya yekuti kumusha kwacho kunenge kusisagarike unotozongokusvika. Unotongotozoona kuti beta ufambe kuti zvinhu zvacho zviite. All right. Unofamba but nyika isiri yako haisi yako wena. Manje sechitofungidzira kuti zvakarongeka. Yako haisi yako.
Hapana kumborongeka. Ndosina kana kumborongeka kana. Aiwa. Unogara fanike nekuuya kwakazoita ningi. Pakazoita ningi rikini pandemic zvakabva zvatoita wese. Ya taura ichocho ichokwadi even kuoku yakamisa zvakawanda. Because we used to enjoy, especially kana yasama so zviri nani. But now, unototya kuenda kunze kwacho. Ya kunenge kuchitotyisa. Kunotyisa. Yeah, sure. Okay. Chekuita hapana. Hapana chekuita kutongozama urarame zvenguva iyoyo. Handizvo. Zvenguva iyoyo zvino nenge chingonzi wakabayiwa here? Kana ukati uende kuno wakabayiwa here? Iwe. Ndawanzwa kuti ndoda kubayiwa. That's true. Sure. Pamwe pacho unozobayiwa because age. Vakanzi makore akati wasvika ipapo pamakore achona hauna kuenda. Hapana kuti uende kubasa wakubvunzwa kunzi wakabayiwa here? Why? Vari kutoita. Iwe wotarisa age yako. Obwanzi ma-age saka unotongobayiwa. Kazwi kekuti it's voluntary hako kanongotaurwa kutomirira kubayiwa kechipiri. Hakasi kushandiswa, hakasi kuexista. Ndiri kuti zviri voluntary, vari kungotaura kuti it's voluntary but there is a force behind it. Pane kakumanikidzana, so because kana wakuzobvunzwa kubasa unzi wakabayiwa here, hapasina voluntary kaipapo. The flow makanyarara select. Ndiri kuteerera kaka mani, handi unomboita munhu kwayo oteerera vanhu vachitaura. Yekubayana ngatimboisiya timbotaura dzimwe. Taurai chinzi. Ndikudla sadza nemukaka wakakora latte. Asi kuita kutarira. Dhaya akanditarira ningada latte yangu guys. Waisa double cream here. Saka uri kuenda ndoenda mangwana. Ndokumba kwedu kakuchegutu. Nhai guys. Inzwai. Ndasira dhai chimukaka ichi. Tikachisvina zvonakidza kuvanhu kusvina chimukaka ichi zvikanzi naWashington uyu akagarapo movuma ndikura nhema hanzi kechingani uchingopuhwa mukaka uchirya kechingani uyu aunodarei svodedza satani dhaitora mukaka uyu palive haungonyimwi svina mwe uyu dhai umwa dhai svina wose svina Shero unofanira kupa monya mukaka. Monya ndio unofanira kudya zvinhu zvine maproteins mukati umu. Monya riko. Wasatotora guys, wasandobvutira. Atobvutira. Bodyguard ndorofanira kufidya. Zvina dhai. Varatidze chimukaka chaputi. Inisa zvichitora. Eka, chichichoradza kuti chapera chichazotaridza toni. Unochiti. Izvo asimatenga mukaka. Saka ndotozorwadziwa mama tenga mukaka. Keizi, mama tenga mukaka. Unondiudza wani. Ndotogwadziwa saka ndakupirei dei wandipekera wangu. Murusako. Wangori kwendiso rako nda kunyadzisa. Sori rako nda kunyadzisa nazo.
Sora ko wachita kusodedza ndakangazi kuti mukaka wakachipa 50 bondi atina asingazi kuti aitawo laki kadhai nokuti ndiye mwana mudiki achiramba kuti manenje ake unotoda kutokutarira sokudai 50 bondi mari yemani 50 cents Sharon 50 bondi mari ma 50 cents half a dollar 50 cents ma okay okay. Oh, I was explaining with 50 cents half a dollar. All right. David Gatsi kamera yako yakaita X saka ndikwaso kukuedha. Utaura nawo kuti unomurusa. Murusa nguva. Phone yako ine ma-echo. Nama-echo asingaiti charity. Pane imwe yakavhura. Sharon, saka inini regai ndiende kunorara inini, saka ndinokuisira paWhatsApp kana wazouya unondibata. Iribo. Bye Rose. Wakurumidza kurara, ungabvaenda unorara nguva ino. Toda kuenda unogeza kutoenda unorara chaiko. 7:30. Ndiri palive, ndoda kumboenjoya kalive mbijana. Alright, unoshandira kupi? Kumhondorongezi inonzi Tafe Police Station. By the way, I'm a cop. Oh, nice to meet you. Sister Penelope, thank you for reaching out. Let me show you my photo wearing uniform. Really? Yeah. Yeah, be proud of your job. Can you see? Sister Penelope. Sister Penelope. Hello. Ndoda kuvunza kuti inini ndinoti ndiri munun'una wenyu ndotenderwa here kumboipfeka ndotorwa picture. Autenderwa here. The spirit of kuti anozoyawo kuona sema wakagoga uniform yako. Ndikuda kutoita bodyguard rake. Yes, muchiti salute chef. Chef. Please call me chef Muswacho vanhu vanditye mondorongezulu. Ndida kusvika ndakaita kupfeka right. Ndida kuya ndakapfeka chiye safari. Ndakapfeka safari chitrou, safari chicheti, ndoti chiboots, ndoti American joint ndinoite chiwo zvinokuda. Ndoona uyu. Ndoona uyu. Guys, onai chinhu ichi machionere chinhu chakavezwa nababa ava ichi china washi chakatengwa nawashi icho washi akavatengera $2 icho chakanaka ukachipfekwa chibvisire icho ndononyesomira vakuone chimira zvevakuone uchisileya havana kukuona vakuona papi sei hazvioneki manje ko sei chabuda kahacha kakadosha chakanaka here
2 years age ogona pandochega chaanacho. I think kumafestival zobuda ichi kumafesti. Hapana izere. Hapana chi? Nenge zimabhengos ezi. Vanazvo zvemuruoko handiti $2 futi. Mabracelets. Hanzi? That is mabracelets havana here. Vanazvo. Okay. Irony. Moro zveizvo. Kuri sei? Esironi. Tiribo. Tiri nani isu. Etina I'm not uripo. forget. Mushe dziri Haiwa tiri right. Ndepi yako. esi shema uri right here. Moro zvewe kurova kudai. Shumba uda kuvhundudzira neshumba yake. Uda kuvhundudzira nesenema yake nayo. Nechi? Uda kuzonyora shumba, uda kuvhundudzira neshumba. Roni ndepi yako. Uri kusaidi kupi. Kogorosi makadiko. Shumba mutupo here kana kuti sene. Zvese mutupo nesene. Where are you, Shumba? Ndiri paCanada. Canada. Pari sei paCanada? Pari kutonhora nhasi. VekuCanada ndivo vanofanirwa kunzi vekutano. Ya, kuCanada ndokuchando chaiko. Ko Edna uripi? Ndiri right, ndiri kujobheka. Pari seiko pabhanki? Kuri kutonhora. Komana chando chiri kutotanga Shumba mati kutonhora vedu sadaro. Aiwa jobheka yagara inotonhora. Kudaironi uyo kujobheka kutonhora. Kujobheka kutonhora zvachose. Koko kunotonhora. Kujobheka kutonhora. Unotopfeka mashoti. Imbouya imuhwe kuti kuri sei. Saka ini ndototokumonda. Unofunga kuti munhu ari kujobheka anopfeka juzi rekurukwa riyeri otaura kuti hanzi kunotonhora. Kutonhora uku. Ndinopfeka mabhachi nemajombo. Aiwa kungoda kuchena chete. Kunoku kana kunenge uri kuchenere. Akadaro so unenge usingaite. Aiwa kuenda kubasa. Zvine nzvimbo kazvemujobheki sinogara kakumafleti. Mafleti kunotonhora. Andogara machini mafleti. Chando chekujobheki chakadzidza nachoda kuselekta. Shema wabvisirei kamera. I wanted to see you uchikokota mukaka. Ndazoukokota nechipunu. Chipunu vatoko chinanzva plate. Wadhone mukaka seni. Ndane mukaka matemba ndimafariri guys. Anondisa heartburn iri serious. Nemashwira ndamaita nhaiwe. Isinoenda kubare isu kunokukokaomaka isu unozva nhamo unotopi guys maiziva dressing yekumbare kwata muizivi. Peni randi chinenge chiri pachikona hachitombokwana kudya sadza. Ndati dressing yekumbare moiziva here kana wafunga unohodha. Wakasungira juzi muchiuno. Unopfeka kana ungwaneti matrousers ungwakaisa mupilo 19 gocha membe unofukurira iroro. Wati tenesi rakabvaruka kana zvichiita. Right. Akupfekwa mapropsi, akupfekwa mapushi, unotopfeka tenesi kana mateki. First day.
Podo ndapoda ndikati kuti kuinda kuekera ndapoda ndaiva nechikocha zunda ndine chimsiyo ndapfeka kamwe like kalegini kakaita kunge ka 3/4 ndapfeka kamwe katomeka bhachi netimaslopes akasara madhaka masiripasi maimwana apaiva nguva yekunaya ndaiziva kuti kune dhadhaka rakadero haufambi apo unenge uchisundwa kuti usoro department renyu manje vane mbwa munogara pasi nongoretonge chipoto tochiti chipoto nogara muchitiza mazimbwa zvinoita ikanaiwa zvinoita kunge munhu adirwa muto webhinzi kuti tirega uone uko kwavanenge guys mwari vandiregerere kana mozotenga zvinhu zvitoko zviyaka musazvitenga ndakaona musiwo ndakati apa ndaimbofanira kusaka vhidhiyo guys kune masaridzwa anenge arashwa yayaka ndova vainonga undomasuka usitanga nomaisa kuti 10 bonds kana kuti 20 bonds for 2 kana for 3 ndo vanononga ikoko nokuti varimi vanenge vabuda vainda vangosiya varasha vachiti zvapwanyika nemavheji mamwe vanongononga ikoko zuva rovira ngati vedweka apo vanoita bhandiro zvinotengesa manje bhozi havadi kuhodha vanononga kwazorashwa uko ndakatozviona musi iwoyo tasingazvizivi unotovaona vatori gurupu vakawanda vanhu vachinonga ipapo vanonga vachisa muzvimabhasketi bhozi havadinaka vanenge vati habudi kuhodha rudo rwacho watiza totaurisa madzimai taurako isatipedzi kutaura tinenge tangoteerera ini naThe Flow takangoteerera madzimai muchitaura saThe Flow iexpert panyaya dzekuteerera The Flow kubvapinda ipapa nhambona kana achitaura zvake anotaura kana akuta anogboita achibvisa maiki achidzorera vanhu zvinoita kuuya hati zvinoita kuuya pane pambotira iri conversation yavo unongoita semurume wongonyara ungonzwa kuti zvinoenda nekupa ebaba guys koini munhu wangu wekuchimanimani guys muchimanimani ndoda kunyatsa kutombomutenderera tsvaga munhu wekuchimanimani shema toda kuti uye nemagogoya ikoko ndoda kubva ndichiti kuchimanimani kwandinakisa sekubva kwandakaita inonzi muwange nekuvictoria falls guys asi ndaita story time ndoda kufanira kunyasokupai story time yekuti yakafamba sei tripi ii mazokoda kuenda kuchimanimani kushema kwakaipa kwandakambokuenda kana iri nzvimbo yacho kune makomo hakufambike zviri right saka ndorega kuinda iri aenda ndakutotya ndakutokwata enda but rodi dzako pane muna neredio kana outside kuchimanimani ndazvipedza ndobva ndatiziva kuti down cut unokuita kusvika kuna nakariba here kuma naiwe shero mati unongoti uri kuti kwanzi unobva waita cut kwausi kusvika kuna nakariba here aiwa zvekati saidi roro kuchimanimani nekariba zvipedo napedo here aiwa naafter unenge wapedza togopedza sei kwamutoko handikuzivi ndoda kuenda kose kuita kudzonza yo I'll be like what have you ever been to Victoria Falls? I'm like wow dude let me tell you Victoria Falls is beautiful nekumana pools kumvaro wetipoti yeZimbabwe kumana pools unodyiwa let me tell you ndakamboendako ndichinoredza iri tournament yekubasa iwe makaenda pamahuru ofisa munotozvinakidzirwa makapota maryiwa nengwenere chinzwa manje ngandiende nemumwe munhu anodhakwa shema akagonwa doro chakatakura unonzi mukumbe unouziva here unobika kumasvingo isu tinoiti ndari
Zvinobikwa anonzi mapfura vana muti weamarula Oh uya no, uya. handichizive ichocho. Pane doro rinobikwa Doro. ndinouziva Idoro. along bait uchibva ugweru uko panana chivi chichi vanotora amarula aya voavirisa mheno vanoabhuruwa zviri traditional vomaisa muzvigubhu. So saka doro racho rinonzi rinodhaka sungaiti. I realized izvi ipapo pavanhu vatakaenda navo kucamping ka pane vanhu vakanga vabva that side ndokuuya nemukumbe wewo uri 2 liters yemazowe chibhodhoro chemazowe che ndobva vapa mumwe ipapo ndobva anwa mukumbe uya. Saka kumana pools kune nzou kune chichi kune shumba. Saka handinoziva kuti kana muchiredza munoita zvekutora masese muchinokandira kana muchiita bream fishing. Saka tanga tapfuura nekudelta tichikumbira masese kunoredzesa. Saka nzou dzainzwa kunhuhwirira masese dzouya dzichida kudya masese musaga medu. Saka tatikaisa masese panze petende. Tatikapicha matende edu aya tikaisa masese panze ndobva tanzwa nzou yakudya masese aya from the bag. Saka dzedze dzadhakwa nemukumbe manje kwakubuda panze kuda kuenda unotorera nzou saga shamwari. Anoziva zvakaita gumbo renzou zviya zviya. Munhu anga akadaiswa achitoterera gumbo renzou kuda kuenda unodhonza saga. Takaiteta kuskrima kuti adzoke. Aichirwisana nenzou signal angakaita sei signal itai signal toni signal yangu handina kuona kuti aita sei aidayo here kana kuti aidii tanga tiri mutenti mukati ka. Saka iye aida kunotora saga muri kutorwa masese nenzou ichidya memwe achida kubvutira nzou saga. oda kubvuta angadhakwa kasaka akuda kutorera nzou saga kuti apinde naro mutendi. Saka kumana enda at your own risk. iboripiko by the way mabuzi nyaya iripo ndeyekuti mimi mamusina munhu maifanirwa kugaidhiwa because mamune zvinhu zvaiattracta saka makaenda muri blind. Ipapo it's true. It's like takangopinda mucamp tichopicha pacampsite. Guys, inini ndikuvhunza where is Manapus? Hamusi kuda kundidavira. Unoona pane kuna Kariba kumusoro kuna naKariba shero. Import yenyika uko handiti unoziva mepe yeZimbabwe. Unoiziva ndichazivi import yenyika yacho kuti kwakaita sei. Kuchimvaro kumusoro. Kumvaro. Sema kutosha kuendako. Takadarika wani unoziva zvatika aiwa ndikakuudza izvozvo zvaizonakidze because ndakazvichengeta for almost 3 weeks zvandoda kuupdate nezvimwe zvataikandirwa fiye memwana pekuti imwe dzimwe nguva kuda kudeusobva kuti mhaiwe ishumbere kwainakidza katini kuenda uko takazipakwa ndomangu maybe mangwana ndikamakusei ndikakumudza buka kuti nhasi manheru ndinoenda kutombesa lipstick ndokupodera ndotanga kuita story time yangu yemy trip from Harare to Victoria Falls, the pros and cons, challenges and trip tourists. Aminononchikokoko ndichinyora title muzoona guys. Pane chimwe chinhu ndada kuratidza ichasambobvira ndakudza chaenza hanzi chimysterious trailer ndoda kuchiisa imomo futi muvhidhiyo imomo chionzi hachibatwi nemunhu. Ndakudza mavhizheni ese akabuda ipapo emysterious trailer iroro rongova pa1 place amene for how long chakudza kuti chanzi nevamwe chakati shira kokoko mamwe magonyeti anenge achiti adina kukwira kudaiwo anenge achidzira akadai achidzoka muzasi mamwe achipinda mumabhiriji guys unohwatsitsi ukoko wati mota dzakaita mazengere mudivi mumarodhi umu. Unoita iri nguva inhaishema usaite zvari makuseni ita manheru kana ishema. Aiwa iclip yandiri kurekodha nekamera ndoiedha ndoigadzira ndoiuploada saka munongoiona ine isiri live stream. Ndakatoichengetera izvozvo nezvimwe zvinhu zviri weird zvandakanotisa zvandasingambozi kuti
Environment says like that. Okay, tichitisaka manheru tisiri kumabasa saizvezvi because hatiri nditete tiri kumabasa saka tozosarira nyaya zvimunya izvedu ei. Ine live stream ndichaiuploada mangwana si video yangu iyo yandida kutora story yangu from Harare to Victoria Falls. Saka toitsvaga mazuva ano ndiri nhasi ndofuna ta zvinhu 2 toda kugasa skit yada kupesa ndikangoenda live stream yangu pane skit yada kugasa. Please watch that. Oh my god, by the way, muende kuYouTube yakanzi Tina and Mirai Tony, ndinongazoresha zita inonzi gaindienda apa inonzi Tina na Tida yowe guys, Mirai pane like these are the group kana gaititi vanhu vanoita zvekuita tuma songs nekudzidzisa vana unotora, especially mimi vana the flow muri abroad hamudi kuti vana venyu vange vachidzidza chishona. Munoenda ipapo panodzidziswa chishona uyu pane munhu ane song yekurira ndiani guys? So ipapo pachane yoyo regai ndinoti ndomira ndikope link ndiposte panapa YouTube yavo. 1 second guys. Where is the taise piko link Tina Tidana Tipa. Alright, iyo saka munoenda ipapo vanoisa like anenge ari makatuni. Ndaisa link ikanzi Tida na Tipa, inondiconfusa Tida na Tipa. Ndaiisa link iyo guys, please go and support them. Ndamunovaona ikoko vanoita zvekuimba masongs eshona, vanoita futi zvekuita tumakatuni twacho tweshona. So basically let's say kana mwana wako wopa mwachida kuti aone makatuni munogona kuvaonesa futi makatuni iwayo. Zvinonakidza makatuni izvozvo. Saka ndo link yacho kune avo iyo ndaipinapo linki. So munogona kuenda ipapo monovaita kuti musazokanganwa siya mabaya sub button because toda kuti vasvike pa 1k. Ine maere nai office munhu asina kubaya tinomusunga, sinotokusunga ukasa saka izvo zvinokumbirwa sechikumbiro chakanaka zikamboiti toenda kunosapota vedu munhu uyu kana kuti vanhu ava vanoita zvekuita madhirama avo vaita zvekudzidzisa vana vachiimba kachembereke gudo but vanenge vasina mumacartoons. So ndo zvimwe YouTube channel yavo iyoyo ndo pamunoona zvese izvozvo. So yeah, ndo zvandokosatora pari zvino. Don't forget guys, ndaiona iri pa 600 something. Ndimangwana ndichipusha futi guys kusvika yasvika kumusoro because target 1000 maviewers, maona 1000 masubscribers. Maona manje chingopushana tishinda tikadiro. Ine mail officer urevi nema mwana wamai vangu nasi officer kuti pabasa pangu ndinoti kwako nhasi kwako. Saka ndikoko munogona kutonoona kana kutoti like especially vanoda kuti vana vavo. Pane vamwe vanembondibvunza kuti ndoda kuti mwana wangu ndikutsagana nodzidzisa mwana wangu shona, vanenge vasingagoni kutaura shona veve izvozvo. Even vanogona kutaura shona munongonoona ipapapa vanozviita zvakare izvozvo. Tsida naTipa zvonakidza song zvavo zisingamboiti. Inchacha kutomboringawo tatombozviplaya musong munhu kiri pane chifamba hangu ndichinzwa zvondinakidza zvangu ndichinzwa tinonakidza mationaka. Yes, uyo 1% tinonakidza ndatoona. Munonoona link iyo ndaiisa indai ikoko. Please siyai mabaya sub button. Mobile chengoti hapana comment section yakatenwa off. Saka maigona kungoti I think it's meant for kids. Saka vakwanise kukomenda but maingoti from Shema mobile mati officer from Shema. Ndioneni
Chega ndinde. Alright, Bob, bye. See you. Alright, Bye bye. bye bye. Bye. Alright, Bye bye. Bo. Alright, so Sharp. batana guys, musakangana kuenda ku YouTube yo guys. Chatongoramba chingoita kusvika 1K in the name of Jesus. Guys, 1K. Tunonakidza but jokes aside, tunonakidza itikoto guys, handikunyeba. Tunombanakidza tunhu itikoto. Oh, Dave wazopinda. Dave wangu watambura. Dave wangu watambudzika zvokwadi. Tototenda yetida. Mureshe bhuti Dave. Muri right. Ndiri boy achikona comment section ndama matambura nekupinda muchibuda futi apa. Aiwa ndamenge ndiri busy saka pana chimbokomendara ndiri ndachimbobika mbichana. Munoita muri inonzi chini vanobika nonzi machini? Mabachure. Asi muri bachure kani? Zvinotendekwa zvaka muri bachure. Hapana handizi ngoti muri haipo. Aiwa, isira ndiri kubvunza. Nzani kwakanditi zveketering, moita zveketering. Oh, you mean chef? Yes, izvozvo ndozvanachibvunza. Yeah, catering ndoita ndiri padeni maona. Muiti maseka wana muiti. Aiwa handinobika zvishwa. Zveshuwa motobika? Vakubika chaizvo. Takakura akati dzidziswa isu. Mobika zvemumba kwete zvekubika zvemafunctions. Aiwa kubika zvekumba chaizvo. Aiwa muri kubasa. Apa nabvunza chifunga muri kubasa saka ndokwamuri kumbobika. Okay, aiwa ndatori kumba ndatobva kubasa saka ndatozorora zvangu kukumba. Ndachofunga this other guy. Yo guys, ndakambosurprise amwe mupesto. Kari kuteka surprise katikaita guys. So this guy zvaakaita. Ngonditi achitokura ndakudze nyaya choyo. Kamusurprise mupesi yepabasa pake. Ndasingambofungire chifesi chocho tikati ndei. Asvika takurora surprise guys kumadheu uko. Kangoti handei chimbonomuona munhu uyu aripoti ndokuparira tasvika basa kwaaitobika si. It was really nice. Varume tinobika, vakadzi munotoziva kuti varume tobika, tirina vanobika. Mobika toziva. Rose. Hello. Mama Donna. Ndanga ndizimbotaura nevasikana vekuZimbabwe. Alright, but I think ndakuda kuenda live yangu because pane zvada kunombonoita 1 or 2 things. Ndenda kuzobatana mangwana. Makadiko misigazi. Takasimba. Alright, ufambe zvakanaka. Triple makadivo. Ufambe zvakanaka Shero. Thank you. Sichandoda kukuudzai one thing ka. Department yamatora iri rekupinda muma-entrepreneurship iri kairi. Ndo department yakosha mukore uno. So imimi makadaro muchiona vanenge vachiita zvavanenge vachiita zvemubato wemaoko maprojects avanenge vachiita, so zvinoita kuti vanhu vasimudzirike zvichipa shungu kune vamwe vanenge vachida kutanga. Kunyange kuine vamwe vakangogarira maoko, like some people they are just seated, they don't want to work but they want to eat. So zvinotokurudzira vamwe vanhu and it will help. Rambai makadaro shuwa. Indiri Cape Town ndokwandiri. Alright. Totenda nerutsigiro rwenyu. Aiwa ndinotoita basa but ndinotoitawo zvandinoita kuside, of which is what people should be doing now. But I'm impressed. Thank you so much. Keep it up. Thank you. Hatinobva taitawo manyau patinombogumirwawo tobva tarega ningoita mana rega ningoita, you never know. Yeah, sure, because the level yamunenge maita basa to face my obstructions akanyanya muchidzikisirwa navanhu, but keep on pushing.
you get there. Yeah, very true. Tostenda izvozvo. Thank you for supporting. Tostenda zvisingamboiti. Anditika. All right, thank you so much. Indiregaindienda life yangu anditi bye bye. All Good right. night. Thank Night. you, Tema. Good night. All Bye right, bye. bye. Guys, good night. See you tomorrow. Ndakwenda. Musazokangana kuenda kunoona Tida naTipa. Anditya Memo, I think ndofunga nememo hausonga uchita maeko here. Memo rikatinzwe Memo. Memo. Zviri sei waenda kuenda live one. Zviri sei. Ndakutoenda live. I think nhasi kuseri hakuna vanhu vari kuona usara vachitaura. But leti gwagwa ende leti gwagwa ka long time jakubatai zvangu pamberi apo ndo achibva kutaura kuti leti gwagwa. Good night guys, see you tomorrow. Bye bye guys. Ndakumboenda live yangu but musakangana kunopa YouTube yaTida naTipa please. Right, bye bye. Yeah, that's done. Thank you, Sister Edna. All right, good night. Just share. Please, musaregera futi kushare link ravo. Mushingoudzawo vamwe vanhu mumagroup kuti mamuchiziva kuti kune chakati maona manje, especially kune vana vadoko unogona kuvaplayera zvinhu zvisingasvodedzi zvanokwanisa kuona vana zvakare. Handitika saka good night guys, bye. Ndakuenda inini.